vanhu vomuzimbabwe munorasika, dzimwe nguri munopaparika, dzimwe nguri munoyeuka mabayiwa nebanga. Zvandinoona inini ka, people must maintain sovereignty. Kana pati ichiita zvinhu zvayo, vanhu ngavarege kupindira mukati mazvo. Isaita a national issue. Iyi nyaya yezve2030 iyi inyaya yeZANU-PF. Inyaya yeZANU-PF. Saka ngatiregei, let's maintain, let's respect sovereignty in terms of party issues. ZANU-PF ngaiite zvinhu zvayo yoga, sokuona kwangu. Takazviona 2017 vanhu vakapindira munyaya dzeZANU-PF. Vanhu vakabuda veopposition vakazara muHarare, ukaita sokuti kuda Mugabe hachadiwi nevanhu. Pasina vanhu veZANU-PF vavasingamuda, asi kuti vanhu vakava vasingadi Mugabe, vakava vari vanhu vakava vari vanhu veopposition. Vanhu veZANU-PF havana kumbozara vachiti havachadi Mugabe kana. Vanhu veopposition vakangozara mataundi ose. Hakuna kana kumaruzevha vakambozara vachiungana vachidemonstrata kuti hatichadi Mugabe, hatichadi Mugabe. Kusvikira Mugabe aungana, aresigna, hapana. Takangoona vana mahovheti, vana Mutsvangwa nana Mahiya nana Matemadanda vachiuda kutsvaga kuwiranana nana Tsvangirai. Vana Tsvangirai vachishandisiwa kupindira munyaya dzeZANU-PF, vachibva vasapota, ndobva vato ZANU-PF yadowana pati rimwe divi reZANU-PF ndobva radowana simba rikakwanisa kubudisa Mugabe. Ngatisiyanei nazvo zvinhu zveZANU-PF izvi, ngatisiyanei nazvo. Zvitsorani zvakadero kusvika 2028, kusvika 28 zvakadaro zvichingonopinda zvine mapati maviri iwayo, zvichanopinda muna 2028 zvichiti 2030, vamwe vachiti kwete 2028, vachiti nguva yakwana, vamwe vachiti haisati yakwana. Zvakangodaro kusvika zvatsungirana zvakadaro. Isu ngatinyararei tirange zvakadaro. Let's be patient, tisamanya-manya, nokuti tikada kupindira nyaya dzisiri dzedu idzi tinopedzisira tisina wini hataita. Takazviona 2017, hapana wini yakabuda paya. ZANU-PF yakangobuda imwe faction yacho, and faction yacho futi yanga iri minority. Iyi Lacosto Lacosto neG40 yanga iri minority, yanga ine power paya neG40, asi Lacosto ndiyo yakabuda yava nepower nokuda kuti yakawana timu yeopposition yakazara, ikatadza kuti yava kupedzisira kusvikira vamwe vanhu veLacosto veG40 vatiza kuG40 vakuinda kuLacosto kuya pakupedzisira kwacho. Naiko zvino vanhu vazhinji vanga vari kuG40 tovaona vava kuti 2030 futi, asi vari wakamboti zvekuna vaMnangagwa ngavabve, vaMnangagwa vakatiza. Varivo maG40 vayo vati vaMnangagwa ngavatiza, vakazvibudira muno munyika. Vabuda munyika vanhu veopposition manamatirana nezveZANU-PF, makubatsira chitimu cheLacosto chiya chawina. Iye zvino ndo chakunetsa futi. Vanhu veZANU-PF vakuda kuwira, vakunetsana, makuda kukwana-kwana. Regai zvakadaro, regai kukwana-kwana. Hazvibetseri kukwana-kwana ipapa, kana zvibetseri kukwana-kwana, tisiyanei nazvo. Zvitsunami zvakadaro, isiyanei nazvo izvozvo. Isu ngatigararei, hatinyararei, vane tsani voga muZANU-PF imomo kusvikira 2028 sekutaurwa nangoita. Zvotibetsera izvozvo. Ngatirege kuramba chingoshandisiwa. Regai kumanya kuda kumedza kutsenga kuchada. Itai zvinoita Chamisa akati zero. Anongotarira. Iye zvino vana Chavangu vari kumanya 2030 vakupi nana Welshman Ncube vakumanya vakadai. Amona kushandisiwa ikoko nokuti vanhu havahwisisi. Sometimes ndoona sokuti vanhu tinorasika zvedu, kurasika chaiko chaiko. Iye zvino vanhu vanotenderera vaMnangagwa vadai,
vaMnangagwa vaita sei? Pano kuti mutaure kana mapurisa achisunga ngaasunge vanhu ava vari kuda kudambura mutemo ava, mabootlickers aya vari kuti kwaiko 2030 ngatichinjei mutemo constitution yakaipa. Ivo vakasarudzwa kuti vaipinde muhurumende, vakasarudzwa kuti varespecte constitution. Constitution inoti iyo munhu anotonga 2 terms 5 years dzakwana. Ndozvotaura mutemo wenyika. Asi toona vakuru maMP vari mukati momo ndo vakuti zvokwanzi mutemo uwoyo ngaugugwe. Vanhu vanonzwa kuti mutemo ngaugugwe, mapurisa havavasungi, vanonyarara, and no one complains. Asi vanhu vachidambura mutemo uwoyo. vaMnangagwa ndambowaini vachitaura kuti kwai ndoda kupinda 2030. vaMnangagwa akataura akati ini 2030 handiko, 2028 ni zuva rangu dodori, zuva rokuzorora, rokuenda kumazororo. Vanhu voti aiwa vaMnangagwa vanotaura vari kumashure, behind the scenes kupi. He has said several times vaMnangagwa kuti ini am a constitutionalist, handipi ndakada kupinda. Ndinongoramba ndakadaro. Mabootlickers aya ndo vanhu vakaipa muno munyika. They've caused unnecessary discord in the nation. Kutaura 2030 even kuti kunda conference kwavo kwakaendwa kuti conference muna October 2024. Handizivi kuti ivo vakabvumirei maorganizers eZANU-PF acho kuti agenda ya2030 itaugwe. 2030 zvino tiri muna 2024 takutaura zva2028. Sure, nyangwe ndimo. Why not planning about 2025 kuti inofamba sei, tingaita madevelopments api senyika? Vanhu vakaipa ndiva mabootlickers aya ndo vanhu vanofanirwa kusungwa avo. Ndo vanofanirwa kusungwa kana kudissolva parliament yose. Dai ndandiri muMnangagwa ndaitodissolvawo parliament iyoyi kuti marashika mose. Muri kutaura zvokuta muchitamateya, hamuchahwisisiki zvamunotaura. Makapromotiwa parliament kuti muite safeguard the constitution, but you are not safeguarding the constitution. Instead makudoda kudovhiringidza. Saka vanhu ivava ndo vakaipa. Mabootlickers ava vaMnangagwa vana kuipa sokuna kwangu. vaMnangagwa vana kana mbogara vambotaura kuti kwai ndoda kudzoramba ndiripo. Imi vanhu ndima kuti hai vanonyarare. Vakataura vakanyararirei kupi? Vakainterviewa kangani kuAmerica, kuChina, even kunational conference eZANU-PF vakataura vakati ini handidi. Koi vanonyararirei? Kavanhu vachitaura vega ngavasungwe. Havasungwi vanhu. Saka tidii toblema vaMnangagwa pakudii? Ngatiswere tichitaura, ngatirege kupindira nyaya dzeZANU-PF. Thank you very much.